Nhau yekurufaro stadium inongoonekwa nevanhu vese vachikweshena vachiti aiwa, nhau yemabucket seats. Aiwa, vanhu vari kungokweshena vachiti aiwa, maseats iwaya amakatenga ndo aenderana nemari dzamamakabhajeta here. Zvatoona kuti vakomana vari kuuya panapa vachiacuza vakomana vaNick Mangwana aiwa nethe government yavo vachiti aiwa, according to history or historically, you never post finished projects. Munongoya munongoposta zvinhu zviri work in progress just because you know zvamunenge muchiita zvinenge zvisina make sense. Sana pana mashoko amudaningwa panapa nana mai don't go subscribe or like or on the bell icon. Tichaatenda paendo yaNick Mangwana anoposta post yamukuona kuti wachinzi Rufaro Stadium bucket seats installation. What you are looking is the installation of bucket seats at Rufaro by Okema Plastics. Okema Plastics is a Zimbabwean company that specializes in manufacturing and supplying a wide range of plastic products. Ndo mapictures amurikuona apa. And then vanamai ramudanyira achiti, you never post finished projects. It's always groundbreaking, this, tichazo, that, for heaven's sake. We just want a FIFA World Cup soccer match in a Zimbabwean stadium. The event will speak for itself without any of these nonsense PR and empty sloganeering within the new leaders. Ndo mashoko amudaita kuwana Francis Emera achiti aiwa, panapa taneta nekuudzwa mafosons, panapa nekuadhisira zvinhu zvenhema. Anoda kuti vana mairi aiwa vanoziva kuti kunyange kubva nekuthe SADC summit naemavillas inogona kutaurwa kuti aiwa tazodai, but the outcome according muchizoenda paground muona kuti hapana kana chinhu chambofinishiwa. Ndo zvaari kuachikomenda panhau yedisi Rufaro Stadium. Tudze mafungiro enyu moti kuti masoro wechitiko ichi kuda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.